muri yeZimbabwe kwaziwai muzuva ranhasi ndina mukoma Oliver. Mukoma Oliver makadini? Tiripo yedu. Right, zvakanaka mukoma. Ndiri kuziva kuti munyika muno yeZimbabwe kune vechidiki vakawanda vari kuabuse madrugs. Ndeipi message kana kuti ndeapi mashoko amungade kupa kune vechidiki vanhasi? Alright, maita basa vachibanda. Inise head of councillors muno muchitungwiza. Indodapo muno muchitungwiza pari kuabuse madrugs singaite. Singawana mutoriro, bronco, mbanje, zvakawanda wandawo. But vechidiki unoziva ndoda emphasize kuti please vechidiki madrugs hakubatsirei. Siyane zvemadrugs. Madrugs hakubatsirei. Vamwe vari kufa nawo. Shamwari yangu chaiyo akafa nenyaya yemadrugs. Iyi senge yakataurwa napresident wedu Idi Mnangagwa. Mutoriro, please youth, siyanazvo. Hazvikubatsiri, hazvikupe upenyu. Madrugs anokuraya upenyu wako. Senge kuti hanzi takaenda. Makaenda kupi? Hazvikubatsiri, please youth yangu. Semukuru wako wemakansela. Head of councillors muno muchitungwiza seke out. Ndiri kukumbirawo. Siyana zvemadrugs hazvikubatsiri. Alright. Ko ndezvipi zvamungafunge imimi zvamunofunga kuti zvingaitirwe mayouth nenyika kuti vave vanosiya zvemadrugs? Right. I think youth yedu number 1 vadambobatsirawa nesocial welfare. Number 2 vada kurehabilitatwa. Singe rehabilitation center yedu aya. Vanana Ruwa, Chitungwiza futi pane rehabilitation center futi iripo. And vada kupiwa ma-projects. Ma-projects akaita sapi? Singe like kuwasikana, kana vaona fashion fabrics, dressmaking, kubika. Kuvarume tongoti carpentry, metalwork, mechanics, unoziva zvechirumeka. Alright, aiwa tinotenda zvikuru nemashoko yamapa edzidziso kuvechidiki vedu vemuZimbabwe neka. Ngatisanganei zvakare next video. Anokuoneka nemufaro ndimene asimana kwachibanda ndiri pano paunit L seke Chitungwiza.